chinorwadza kuti uchida kusakura wotemwa nebadza kurisiya uchirida sadza woteya pomba muhondo richibva rakukwadza so zvinorwadza sei wawirirana nebhebhi usingazive parinogara zvinorwadza sei kadzi wako achikuti dedi varume kubhawa achityara zvinorwadza sei kurambwa nemamelodi uri kutanzi wobva warwara zvinorwadza sei kunzi une discoti asi ridhimu uchirigara zvinorwadza sei unogona kungorwadziwa usingacheme uchibuda madziwa unongotsamwa kunge warohwa uchingoridza dzamwa uchiti zvakubvohwa kutsamwa kunge wafamba kutsamwa segomana riyeraramba kutsamwa apa wakanamwa uchiita kunge chimumumu chapfimba zvinorwadza sei wawirirana nebhebhi usingazive parinogara zvinorwadza sei kadzi wako achikuti dedi varume kubhawa achityara zvinorwadza sei kurambwa nemamelodi uri kutanzi wobva warwara zvinorwadza sei kunzi une discoti asi ridhimu uchirigara zvinorwadza sei kurota ndiri kuhkd ndopepuka ndakabata skati zvinorwadza sei kupiwa poto isina liti pakubika ndonzidzora fiti zvinorwadza sei uchitamba nidhiposipiti chiti eiyoti uri griti zvinorwadza sei kunzi naofisa siya witi asi wakutobuda pageti zvinorwadza sei wakatakura overload wanzi ukuremerwa nebhoti zvinorwadza sei piwa foni ine password wanzifonera mudharagoti zvinorwadza sei kunzi wabasatya pavhiti nerumwe rume rine covid zvinorwadza sei kunzi uri short tempered wakatsara hembe dzalambadzi zvinorwadza sei wawirirana nebhebhi usingazive parinogara zvinorwadza sei kadzi wako achikuti dedi varume kubhawa achityara zvinorwadza sei kurambwa nemamelodi uri kutanzi wobva warwara zvinorwadza sei kunzi une discoti asi ridhimu uchirigara zvinorwadza sei unogona kungorwadziwa usingacheme uchibuda madziwa unongotsamwa kunge warohwa uchingoridza dzamwa uchiti zvakubvohwa kutsamwa kunge wafamba kutsamwa segomana riyeraramba kutsamwa apa